Muri Zimbabwe mucharangarira video randakaita ndinagogo avo mavhiki apfuura tichitaura nyaya yekuti gogo ava vane problem yekuti vane muzukuru wavo wavari kugara naye and zviri kuvanetsa kuti vakwanise kuriritira muzukuru wavo ari kudzidza pachechu. Saka izvezvi vandiratidza upfu huri muchibhegi umo. Chibhegi icho ndo upfu hwavo hwekupedzisira, izvi ndo zvavari kutotengesawo. Upfu huri vanotengesa izvezvo nemadrink. Upfu huri muchibhegi icho ndo hwavatopiwa. Saka tiri kuedzawo kuvabatsira nepatinogona napo nemamwe mapartners vakapatana nesu last time. Asi tatiri kuda kuti gogo ava vakwanise kubva mustreet. Asiwo not only kubva mustreet, pane nyaya yavari kutaura kuti vari kukumbirawo kuti dai vangawana kana a little bit of capital yekuti vakwanise kugonawo kutengesawo zvinhu kana kuwana staff yavakawanda. Ndo upfu hwavari kuti hwavatokweretawo kuti vakwanise kunobika zvanhasi nekuti kumba kwacho hakuna chekubata. Saka ndiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe vanokwanisa nevanokwanisa kuti ngatibatsirei gogo ava panhamba idzo dzirapo, idzo dziri pascreen. Kana kuti munondibata toona kuti ngavabatsire sei. Ndiri kukumbirisa chaizvo hama dzinodikanwa vanokwanisa kuti uyai tibatsire gogo ava vagone kuriritirawo muzukuru wavo wavakasiyirwa. Ndinotenda kuti ticharamba tichikupai update kuti zvinenge zvamira sei, asi ndokumbirawo vanokwanisa tibatei panhamba idzodzo. Kana kuvabata ivo gogo muona kuti mavayamura nepamunogona napo. Ingava start yavari kuda iyoyo, ngatipanzwei vachinyatsotsanaangura zvavari kuda paaudio yandavarekodha masikati pandaenda ndikanovaona. Takai izvi bhegi rangu mabreak asiyai. Alright. Yeah, iwe tiwe mugarira apa uchiitira macustomers angu. Okay, so yenu uhlala kuphi? Ebudiriro. Alright. Uhlala epitirire ngamcela ukuthi abuyozongotela ngoba kana umuntu onjani ehotela. Alright. So time ayachiye hotela sehamba. Alright. Mine right now timboningirika kara pasi timbotsanya zetu amakoma nawo. Okay, so lapha. Okay. Miraruva. So umntanakhe. Umzukulu. Alright, so when mamuri kuti muri kuda kuti mubatsire, chamuri kuda kuti ndeuti mu staff yenyu iwande. Yeah. Alright. Ini ndinoda kuti staff yangu iwande. Nokuti staff yangu kuwanda kwayo kana yashomeka saizvozvo ndobudisa mari yanenge ndatengesa yomhanya kunoita semahota. Saka ndinoda kuti ndikahota ka1 ndotora kana kuti 20 mapockets one time. Ndinozogona kuzoningiri kuzohota by this time nakuitira chimakasi because nesina munhu wokuramba achingomhanya kumhanya zvanenge aikuita kunokonzeresa kuti mari yangu inenge isingakwani kuti ndihote ka1 zuva rese. Kanti muri kuona zvamugoda ndichihota ka1 ndoti bhokisi rangu remabhiskits remashotbread, bhokisi rangu remajo, bhokisi rangu rakati. Anti muri kuona paday mazepa angu kana chipedza 20 pockets pazuva ndohota ka1 zvinhu zvangu zvese makuseni. Anti muri kuona chinenge chakurumidza kupera ndopandichazotora mari yandichidai ndichiona kuti ndoshandisa 30 inofanirwa kubuda the same day nekuti staff inenge yakasiyana. Anti muri kuona ndochizotora futi 30 yandoti mhanya ndinowedzera mama pekuti aita mashoma reka nditese ndiwedzere. Zvino kana usina mari yacho ndeyokuita sehimira ndeyokutenderedza. Yeah. Ini pachangu ndoda kuhota ka1 ndoziva kuti ndichazoenda futi kunohota mangwana selike uchihota madomasi unoenda kunohota madomasi akunozodzora mangwana. Kuzvona manje apa haudzokeri mangwana unoramba uchingofamba
mukatenga mufana kubuda futi munohodha. Handiti mwaikuona manje kuti izvozvo zvinobudisa mari, asi ndikahodha staff yangu yakawanda nhasi manje ndahodha staff yangu yakawanda mangwana ndouya futi chihodha staff yangu yemazuva ese igare yakangodai chero ichisara ninge ndizoona kuti yasara pakadai ndichazobvisa mari yakadai ndichingowedzera munongohodha ka1 pazuva. iya mangwana futi ndoita sei ndoti hodha futi. Saka zvamuri kuitika ndekuti pamunohodha munofanira kuzombosiya panapa moenda futi kunohodha futi. Ndizvozvo handikuona kuti zvinezve manhingi mazepe anosara 3-4 ndakutora $4 yaya kunotora mazepe maviri instead yokuti kana ndine 20 handizorambi ndibudisa mari yakubva makuseni netime dzandinotanga. Ukandipa 20 inokwana 10 pockets dzemazepe ine like about 24 10 pockets dzemazepe ndingaziva kuti ndine 10 pockets dzangu ndichatengesa nhasi ndotiziva kuti $13 yebox remabhiskits ndoziva kuti $13.50 yebox remabhiskits ndoziva kuti $7 yebox remabhiskits nokuti zvinhu zvokutengesa zvakasiyana zvimwe zvimakunkluzi evana zvireguta zviri $3 ndosanganisa type yese ndokuti ndiwane mari. Alright. Last time makataura nini makati mune muzukuru wenyu ari kudzidza pachechi ari kuita form 3. Matambudziko amuri kusangana nawo ndakaita sei? Matambudziko andikusangana nemwana wangu mari yetransport iri kubva ipapapa izvozvo ne 2 days asina kuenda kuchikoro nenyaya yetransport kana ndikagara pasi haendi kuchikoro anoenda ndiri papa nezuro Thursday haana kuenda kuchikoro nhasi haana kuenda kuchikoro ngationa handina mari dzangofanira kuti saizvozvo ndinga part 1 ndikungobuda ndisiya kumba kusina chi izvozvo kuti ndikubata chokwadi apa ndakumbira hufu ndapivigirwa uyu hufu uyu uri mupepa uyu ndibate chokwadi uyu okuti ndinosvika ndichibika nhasi manheru ndikabika nhasi ndizoona kuti mangwana ndotangira papi kuti hazvinakidzi kuti mangwana ndinokumbirawo ndipa munhu handinyime saizvozvi handiti nekuti kana kuri kuti kuuya pachikafu ndofanira kutenga kana kuti 20 kg yangu ndinokuziva tinopedza mwedzi shuga yangu ma 2 kg zangu ndofanira kuziva kuti 4 kg na 6 kg idzi chero iri raisi nemafuta ndinopedza mwedzi nenyaya yekuti mari yacho inenge ichibva papi ipapa. Saka muri kutaura kuti mimi muzukuru wenyu anenge akangototarisira kubva pamuri. Ku-Epworth hakuna here anokwanisa pamunokwanisa kunge muchitengesera kwakamira sebusiness kunoko ndokune business kunoko kune business kunoko business riripo kuvapo kwebusiness nekunoko istaff yako kuwanda kwestaff yako. Mapurisa akumhanyisira aiwa handimhanyisi nemapurisa nezvandiri nekukuvara zvandaita simbi dzandikufamba nadzo chero ndisina kukuvara ndingoona maages havatori zvinhu zvavo it depends nemunhu wacho asi inini handimhanyisi kuti kunyepa handimhanyisi. Alright. Saka muri Zimbabwe muri kungozvinzwira nyaya tiri kutaura panapa hatina gogo vari panapa ndakambouya mavhiki apfuura tichitaura navo uyezve staff yayo ndo yamuri kuona iri and tiri kutasirawo kuti mubatsirwe nepamunokwanisa napo. Saka mati mari yamungati minimum yamungati kuti muwane kuti mutange kunyatsoti zvinhu zvenyu zvanyatsoita imari kawana $30 or $50 tingati katitangire pa50 inenge iri nani 30 haikwani chinhu nokuti kana iri 30 ndinoenda kuti share ndinenda kushare box yemabhiskits yoshare ichi yoshare ichi zvino kana iri 50 ndinotora 20 ndotora mamani ngangu mazepa angu kosa
kwasara 30 ndotora 20 ndotora mabhokisi angu mairi ndotiwedzera ne10 yainenge yasara inenge yasara maleft over anenge asara ndotora maswits ari kuma$3 ndoisa apo dzinenge dziri nani aiwa no zvakajeka mama tikuita sekuti mhuri yezimbabwe vaonawo vachauya vachizobatsira nokuti kune vamwe vananda tatataura navo vane mukomana yakauya vakangomirira kuti vanhu vachinovaapuruvhe mari dzachinokudzivi asi kuita sekuti mhuri yezimbabwe vanoona channel yedu nevachashare vhidhiyo rino vachasvika kuti vabatsire muri kungozvinzwira mhuri yezimbabwe parodiwa mari inokwana kuita $50 asi kana tine zvinhu zvatinokwanisa kuvabatsira nazvo ingava nyaya yecash yekuti vakwanise kutengawo chikafu vandiratidza kaupu katori mukabheki kavo aka ndo kavari kutonodya izvo zvine muzukuru wavo saka zvinhu zvatotasira kuti semhuri yezimbabwe tibatsirane kuti tiite kuti upenyu hwako huende mberi. Thank you so much.